tenzi muchazwano imba shepa mangwanani dino namata kunemwi dino chema Zvai zvakare vana vaMwari, toda kutenda Mwari vari kutisanganisa mukati meshoko ravo, tiri vapenyu kusiri kugona kwedu, asi dziri nyasha pamberi pechigaro chaMwari. Nhasi musoro wenyaya uri kuti iko sei Mwari vakasika muchato. Sei Mwari vakasika wanano. Why marriage was created. Mwari vakambosikireko chinonzi muchato, chinonzi wanano. Norangarira rimwe zuva ndiri Joni, sevakomana tichitaurirana kuti kana ukaroora zvinova easy kubhadhara rent. Saka kwatiri marriage yaive humwe yekubatirana kubhadhara rent, nekuti kwataigara kwaidhura. Saka mukadzi nemurume vakasanganisa mari dzavo dzavari kukhora, rent inobva yakwana, zvinhu zvoti balancei. Vamwe vakatoroorana for that reason. Vamwe vakasangana mukombi, ndokutopanana manhamba, ndokusekererana. Marriage ndokutobata. Vamwe vakarodza vana vavo because kwakati kune pfuma, kune mari zhinji. Vanhu vari kupinda mumarriage nezvikonzero zvakasiyana siyana, vachipinza nekupinzwa musvitsa tsvene nezvikonzero zvakasiyana siyana. But tinoti Mwari vatibatsire kubva mushoko ravo kuti ngenyi Mwari akasika chinhu chinonzi muchato. Tiri kuramba tichitambira mubhuku yaGenesis. All the Bible doctrines, midzi yacho iri mubhuku yaGenesis, chapter 1, chapter 2, chapter 3. All the Bible doctrines tinomawana achinopendegwa kubhuku yaRevelation. Saka Genesis chapter 2
verse 27 and verse ya 28. Inotiyo panapa. So Genesis chapter 1 verse 27 to 28. Mwari akawaropafadza. Mwari akati kwavari, berekai muwande, muzadze nyika, mubate ushe pairi, muve nesimba pamusoro pehove dzegungwa, napamusoro peshiri dzedenga, napamusoro pezvipenyu zvose zvinokambaira. Regani tange from verse 27. Mwari akasika munhu nomufananidzo wake, akavasika nomufananidzo waMwari, akavasika murume nomukadzi. Saka tinoona Mwari pamavambo vachisika Adhamu naEvha vakafanana naMwari. Zvikanzi pa 28 Mwari ndobva avaropafadza. Vazhinji vanoda pekuti berekanai muwande. Ipfungwa yakanaka iyoyo, but kwete nebarika, but nenzira yeMwari. And it's both literal and spiritual. Mwari achitibatsira tichazvibata. Zvikanzi Adhamu naEvha vasikwa mubindu reEdheni, vakapiwa ushe, vakagadzwa umambo. Saka Mwari achisika chinhu chinonzi svitsa, achisika chinhu chinonzi muchato, it was not an ordinary thing. Number one, chaive chitsvene, nekuti chaifana kufanana naMwari. Because kudenga kwaive nechechi ina Mwari Baba, Mwari Mwanakomana naMwari Mweya Mutsvene. Saka panyika Mwari aigadzira chinhu chitsvene chaifana kuva naAdhamu naEvha, Mweya Mutsvene uripo, nengirozi dziripo, sekuvapo kwadzaivapo kumusoro kudenga. Ati mubvunzo uchigere kupindurwa. Mwari asika Adhamu naEvha, number one, anovapa ushe, dominion. So vakaitwa madzimambo panyika ino. Nemhaka yei? Vamwe vanobvunza vanoti for the why. Pandaiverenga Revelation chapter 12 verse 7 to 9. Ichindiudza kuti zvinokurwa kwakavapo kudenga. Mikaeri navatumwa vake vakarwa neshato. Shato ina vatumwa vayo. Zvikanzi zvino nyoka huru shato yakare inonzi Diablos naSatani, munyengeri wenyika ino, yakakandirwa panyika ine vatumwa vayo. Hama dzodiwa, vhesi iyi yaindinetsa, yaindishungurudza kuti how come baba namai vari mubedroom, vona shato mubedroom, vobva vavhura dhore pabedroom, voinakurira mudining or muspare makavata vana, vobva vavhara door. Because ukazoenda kunana verse 12 konzi saka farai kudenga nemi munogara, asi mune nhamo yemunyika negungwa, nekuti mweya wakaipa ukaburikira kwamuri, wakatsamwa kwazvo, nekuti unoziva kuti achine chinguva chiduku. How come vana vaMwari kuti baba namai voona shato mubedroom, voinakurira kudining kwakavata vana, voti mufaro mubedroom, mune nhamo imi mudining, nekuti shato iri mamuri. Saka sei Mwari vasina kupedzerana neshato kumusoro kudenga,
vaisina kuikandira panyika. Hama dzodiwa, regai shoko raMwari rititaurire chakavanzika chenyaya, kuti ngenyi Mwari wakasika chinhu chinonzi muchato. Ini ndaifunga kuti Mwari pakaitika hondo kudenga, Satani achizokandigwa panyika, Adamu naEvha vavatosikwa kare, ndokuzonzwisisa kuti aiwa bodo. Pakaitika nyai idzi, Genesis chapter 1 verse 1, yanga isati yavepo, idzi yanga isati yasikwa. Ndovimba kuti makateerera zvakanaka vanhu vaMwari. Saka Satani paakakandirwa pano panyika, nyika yanga iri in formless form and void, musina chinhu changa chirimo. Nyika isati yasikwa, Adamu naEvha vasati vaiswa imo. Ukaenda kuna Ezekiel, anotsanangura nyaya kuti seiko Mwari wakasika chinhu chinonzi muchato. Ukaenda kuna Ezekiel chapter 28 verse 14 to 15, inotiyo ichibvunza kuwa kwa Satani kudenga, sezvinotaurwa pana zvakazarurwa chapter 12 7 to 9. Zvikanzi, iwe wakanga uri kerubhi rakazodzwa. Satani aive ngirozi, kerubhi raifukidzira areka. Ndikakugadza ukava pamusoro pegomo dzvene raMwari, waifamba-famba pakati pamabwe omoto. Verse ndeya 15, wakanga wakakwana panzvimbo dzako, kubva pazuva rokusikwa kwako kusvikira kusarurama kwawanikwa mukati mako. Yes. Verse 17, moyo wako wakazvikudza nokuda kwokunaka kwako, wakavodza uchenjeri hwako. Nokuda kwokubwinya kwako ndakakuwisira pasi, ndakakuisa pamberi pamadzimambo kuti akuone. Hama dzodiwa, ichi ndo chikonzero ngenyi Satani asina kupedzwa naye kudenga, asina kupedzerwa semutaurirwo wemazuva ano kudenga, akakandwa panyika nemhaka yei Mwari vaifana kuzosika marriage, vaifana kuzosika Adamu naEvha kuti vawitnesse mabasa aLucifer, kuti vawitnesse mabasa oakaipa. Ichi ndo chikonzero ngenyi Mwari akasika muchato, asika Adamu naEvha. Genesis 1:28, ndobva vapiwa bushe, ndobva vapiwa umambo. Zvikanzi, ivai madzimambo, mubate ushe panyika. Nemhaka yei, nekuti Adamu naEvha samadzimambo, Lucifer aifana kuzoiswa pamberi pavo kuti vamuone, vawitnesse pakati paMwari naSatani. Vaifana kuva zvapupu. Nemhaka yei, nekuti even kudenga ngirozi dzakasara dzisina kuhwisisa kuti chii chiri kuitika. Dzakasara dzine confusion. Murandakadzi achinyora. Saka Satani akaregwa kuti mabasa ake akure anyatsoonekwa,
aifana kukurirepi? Kwete mudenga. Aifana kudzingwa mudenga. Okurira pano panyika. Oonekwa nyaya dzake. Book inonzi The Truth About Angels. Page 48, paragraph 7. Inoti. God created man for his own glory. Number 1. That after test and trial, the human family become one with the heavenly family. It was God's purpose to repopulate heaven with the human family. Saka ichi ndo chikonzero ngei Mwari akasika marriage. Nekuti kudenga Satani anga arohwa, adzingwa nengirozi dzake. Saka kudenga kwakaita vacancy, number 1. Number 2, nyaya ifana kutongwa. Zvaifana kuiswa pajekerere. Kuti akaipa ndimwari here kana kuti ndi Satani kungirozi and the whole universe. Ndosaka ngenyi Satani asina kuparadzwa. Saka kuna Genesis Mwari wachitaura wachiti repopulate, replenish the earth. Zvaireva nezvekutiko it was God's purpose to repopulate heaven with the human family. Adam na Eva vaberekana vawanda pano panyika. Vatestwa, vaonekwa vasina chivi. Vararama vachiteerera Mwari nekufamba sezvinoreva Mwari. Mhuri iyo yaifana kutorwa yozonotora nzvimbo yakasiyiwa naSatani nengirozi dzake. Chapter 49 yet the same book, paragraph 1. The vacancy made in heaven by the fall of Satan and his angels will be filled by the redeemed of the Lord. No even Mwari today nema marriages yedu. Kudenga kuna nzvimbo yakasiyiwa naSatani nengirozi dzake. Tichinge takurira, tafamba nenzira yaMwari, tararama shoko raMwari, Mwari ari kuda kuzotitora toenda kumusha uri kumusoro kudenga wakasiyiwa naSatani. Jerusalema ija nenyika ija zvozodzika zvogara pano panyika. Riri denga ija nenyika ija. Vana vaMwari, iri ndo donzvo remuchato. Usati wafunga kuroora, ziva kuti uri kugadzira rudzi rutsvene richanomira kudenga. Usati wafunga kuroorwa, ziva kuti marriage haisi yemapizza nemapai. Marriage haisi white wedding. Marriage haisi yekuvaka dzimba. Marriage haisi project yekuita mari. Marriage project yekugadzira vanhu vachaponeswa kumusha kumusoro kudenga. Marriage project yekugadzira rudzi gutsvene. Marriage project yechakavanzika chaMwari chaJesu nekereke. This is the reason why God created marriage. This is the reason why God created Adam and Eva. Amadzodiwa ndodonzvo huru ratikasikirwa pano panyika. Job chapter 38 ukaiverenga, Job hasina kuhwisisa the great controversy between Satan and God. Anogunun'una nekuchema-chema. But by chapter 38, Mwari vanomuti sunga bhandi, umire semurume. Ndichakubvunza iwe, wakanga uripiko pandakasika nyika ino? Unoziva here Jove kuti nheyo dzenyika ino dzakateiwa pai? Verse 7, wakanga uripo here pandaisika ngirozi dzichipururudza? Saka etsi yakasikwa, Satani asikwa kare. Etsi yakasikwa,
Satani apanduka kare. Etsi yakasikwa, Satani adonha, adzingwa kudenga. Saka paisikwa Adamu naEvha, Satani changa chakatarisa, chakagumbuka zvikuru, chichifunga zano, chakatofara pachikaona Adamu naEvha vachisikwa. Vakati taona mukana wekupruvha zvatakadzingirwa kudenga, because zvakadzingirwa Lucifer nezvekuti mitemo yaMwari haichengeteki, mirayiro yaMwari haichengeteki, holiness it's impossible, ndo zvaakadzingirwa. Argument yake yaita zviti. Saka Mwari wakati, no Satani, ndichakuisa pamberi pemadzimambo, ndichakuisa pamberi perudzi rwaAdamu naEvha, ndigokuratidza kuti it's possible with God, kuti munhu ararame akarurama pamberi paMwari, achichengeta mitemo yaMwari ine gumi neimwe mitemo yese. Saka Mwari havana kuuraya Lucifer kuti vaiprove the whole universe. Ukaverenga Numbers chapter 35 verse 30, murayiro waMwari waitiko, hapaurawi munhu nechapupu chimwe chete, panourawa nezviviri kana zvitatu. Deuteronomy chapter 17 verse 6 inodaro, Deuteronomy chapter 19 verse 15 inodaro, kuti munhu aisaurawa pasina tuma witnesses zvichienda mberi. Saka Satani Mwari havana kumuuraya nemhaka yekuti dai vakamuuraya kudenga, kwakusina zvapupu zvaigona kuwitnessa pakati pengirozi dzanga dzine confusion nezvanga zvaitwa naSatani. Dzaisawisisa rudo rwaMwari, dzaigona kuenda kurutivi rwaSatani dzose dzichiti Mwari hamuna kururama. Saka Mwari akati, wait, ndichagadzira rumwe rudzi panyika ruchapruvha kuti Satani muurayi, Satani murevi wenhema, Satani muvengi wehurumende yekudenga. Hama dzodiwa, marriage haisi yekutamba nayo, muchato hausi wekutamba nayo. Ukaenda kuna Isaiah chapter 43 verse 6 to 4, verse 6 to 10, Mwari vanoisa pachena kuti vakatisika kuti tive mawitnesses avo. Ukaverenga bhuku yandataura, Truth About Angels, page 51 paragraph 5 and page 50 paragraph 1, inoisa pachena kuti munhu akasikirwa kuti atestwa aonekwa akarurama, apinzwa mumatrials, anozoponeswa oenda kudenga. Hama dzinodiwa, regai ndikuudzei chakavanzika. Takasikirwa panyika ino kuti titestwe, tiri nharo dzaMwari naSatani. We were created in between the great controversy to vote for God or to vote for Lucifer. Hama dzodiwa, dai Mwari watibatsira, tavota for God, not for Lucifer. Taenda kurutivi rwaMwari kwete kwaSatani. Satani anoti tikanti, mirayiro yaMwari haichengeteki. Hama dzodiwa, Exodus chapter 25 verse 21 to 22 inoisa pachena kuti paareka yaMwari ndo paine mercy city. Pasi pemercy city ndo paine 10 commandments. Chigaro chaMwari chaive chigere pamurayiro yaMwari. Nyasha nezvokwadi zvazvakasongana, grace and mercy panonzipo kissed each other. It's impossible for grace and justice, for law, truth and mercy and love to meet together through Jesus Christ. But Satan akati it's impossible. Revelation chapter 17 verse 10, wamane kupedzisira yarira, Jesu otsika kore, pakawanikwa areka kudenga. Mirayiro yaMwari yaiveko,
Hama dzodiwa regai ndikuudzei ndichinovhara. Varipo vanoti mirayiro yaMwari haina basa. Mirayiro yaMwari haichengeteki. Mirayiro yaMwari yakaregwa pamuchinjikwa. Hama dzodiwa, Yesu iriko yamakwai nezvipiriso yakaregwa pamuchinjikwa. But the 10 commandments, the decalogues, mirayiro yezveutano, mirayiro yekugara zvakanaka, mirayiro iyoyo ichiri kushanda, because the law of God reveal God's character. God is character. Saka Jesu achitaura pana Matthew 5 verse 48. Be perfect as your Father in heaven is perfect. 1 John chapter 2 verse 3. Uyo noti ndinomuziva asingachengeti mirayiro yake, mureve wenhema zvokwadi haismairi. Verse 6. Uyo unoti unogara maari unofana kuchengeta mirayiro yake. James chapter 2 verse 12. Tavurai uye itai, saka vanhu vanozotongwa nemirayiro yokusunungurwa. Muparidzi chapter 12 verse 13 to 14 inoisa pachena. Zvino shoko guru pazvose zvatanzwa heri: ityai Mwari, michengete mirayiro yake, nekuti ndo zvakafanira vanhu vese. It is the duty of man. 1 John chapter 5 verse 3. Uru ndo rudo rwaMwari kuti tichengete mirayiro yake, nekuti mirayiro yake hairemi. Hama dzodiwa, ndoda kunamata nevanhu vanoti God help us, tichengete mirayiro yenyu, nekuti ndo zvakasikirwa muchato, ndo zvatakasikirwa kuti tirarame utsvene, tiri toga hatigoni. Galatians 2 verse 20. Paul anoti handisini ndinorarama, asi Kristu mandiri ndiye ave kurarama. Zvandinoita zvino handisini ndinozviita, asi Jesu unogara mandiri. John 1 verse 12 inoisa pachena kuti avo vose vakamugamuchira akavapa simba rekuti vanzi vana vaMwari. Rida kunamata nevanhu vanoti it's impossible, but with God it's possible. Usanyeperwa naSatani kuti inorema zviite. With God it's possible. Revelation chapter 14 verse 12. Ndo pane kutsungirira kwavatsvene vanochengeta mirayiro yaMwari nekutenda kwaJesu. Hatigoni tiri toga, asi with the faith of Jesus Christ. Hama dzodiwa, if you receive Jesus as your personal savior, John 1 verse 12, he can give you power to be perfect and holy, to keep his holy commandments. Nekuti pasina utsvene hakuna uchaona ushe hwaMwari. Ngatinamatei amba vari kudenga namuponesi wedu Jesu. Tanyeperwa naSatani kuti mirayiro yenyu yakapfura, haina basa, hainorema. Satani muurayi, murevi wenhema. Ndo zvaakadzingirwa kudenga. Asi makasika Adamu naEvha kuti vave rudzi rutsvene rinochengeta mirayiro yenyu. Vakanyengerwa naSatani, but tinotenda naAdamu wechipiri anova Jesu Kristu kutipa simba rekurarama upenyu utsvene. Tiri toga hatigoni Mwari, tibatsirei. Pana mai avo, pana baba avo, neniwo ndiri pano. I need that power to live a righteous life upon this earth. It's possible with you. Baba, tibatsirei, nekuti panorira hwamanda mukuya kuzotora vatsvene. Tibatsirei tiwanikwe tiri vatsvene. NaJesu muponesi tonamata. Amen. Ndiani avo vanoungana pamberi pechigaro chaMwari, vanokudza Jesu nemaropa enene, vari kupinda muJerusalema ja, vasambange maropa enene,
basara Jesu amwe babo bachiri baduku bakanzwa tsitsi take emaropa enyenye bari kupinda mu Jerusalem aja samane maropa enyenye bari kupinda mu Jerusalem aja maropa enyenye abo bakanzwa jemadamuto Jesu akawa parunyararo kuzorora moyo gemaropa enyenye bari kupinda mo Jerusalem aja basamane lemaropa enyenye bari kupinda mo Jerusalem aja gemaropa enyenye wakaitamu basara Jesu wakanakukana kwakanaka wachafara narini gemaropa enyenye bari kupinda mo Jerusalem aja wasambane lemaropa enyenye bari kupinda mo Jerusalem aja gemaropa enyenye wakuniswa bamira panyanza chitemakufa jesejapera rufaro jenarini gemaropa enyenye bari kupinda mo Jerusalem aja basamane maropa enyenye bari kupinda mo Jerusalem aja gemaropa enyenye bari kupinda mo Jerusalem aja basamane maropa enyenye bari kupinda mo Jerusalem aja gemaropa enyenye gemaropa enyenye